Nika yose kapembera pai kanzwana mukomana nosenso Tshabangu aiwa ari mu ICU nokuda kwehurwere uko kwakanoonekwa aiwa nevarapi aiwa kunze kwenyika kuti aiwa mukomana uyu akaitwa food poisoning pane mashoko anobuda achitaugwa nevanhu vachimuti senso Tshabangu ngadzikame zvake nokuda kwekuti aita mwana mudiki sara pinda mashoko anobuda nyoka panapa notipo subscribe like turn on the bell icon tipinda pahendo ya jono panduka nyo posta this picture amuri kuona vanhu vachinzi senso Tshabangu hospitalized in Switzerland, admitted into the ICU with the suspected food poisoning. Ano yenyera caption achiti, mufamba zvakanaka mukoma, senso Tshabangu, makambo rira yenyu, but you will forever regret. Zimbabweans will never forgive you. Varu kufara seni, semudzai maoko, vanyaji hashtag ZanPF. Hashtag chororo do mashwa anobuda panapa chita aiwa ZanPF chororo musatomboisaiza inogona kushandisa zvayo but aiwa unofanira kushanda zvine ungwaro kuita sewakapusa-pusa kuita semunhu ari kohangi kuita semunhu anokuda zvemari aiwa vanokuona the get rid of you ende vanobva vasiya vakukwadza-kwadza mashoko anobuda tinonasimudzwa Tshabangu nawo ichireceivha munyika yezimbabwe navekuhospitalizwa kwake nemasuspected food poisoning asikazivikanwi kuti aiwa akapoizeniwa nani chitiko chinoitika munyika yezimbabwe chationa kuti aiwa kubetraya kwanyatsokuonekwa kuti hakubhadhare vachimuudza kuti aiwa apa adzidza lesson mazimbabweans they will never forgive him nekuda kwezvaakaita chibudidze mumakunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi chashoka aiwa mawebs emunyika yezimbabwe ndakombe section medu musanosubscribe like and turn on the bell icon.